Mhuri yeZimbabwe mupart 1 yenyaya Langton Jr. tiri kukupai hurukuro yatakaita namuchembere mheta avo vakabva kuSouth Africa kuzoronda matsimba emwana uye mapiro avakaitwa nyaya iyi, pamwe nemaaudio atisingakwanisi kukupai anozochenjedza avo vari kuita ushinwa hwekutsakatika kwemwana. Ngatinzwei audio yekutanga pamwe chete nedzimwe dzaitaura mafambiro akaita mwana uyu. Mukaramba muinesu kusvika papart 4 nepart 5 tichazopedzisira nerwendo rwokupinda mubako apo pakazoturuka mhepo ichitsanangura dare iri kuti raizobatwa sei. Mukupedzisirawo zvakare tichakupai rwendo rwatakaita nemapurisa kutsvaga mapfupa aya muninga idzi dzinorera. Rambai muinesu kusvika kupart 5 uko kwamuchazowana matambudziko anobatsirwa namuchembere mheta. Uyezve imi munokwanisa kutitsigirawo nekushambadza zvamunotengesa pamwe chete nemasevhisi enyu pano pamavhidhiyo epaJCTV Africa nepaSly Media. Motibata panhare dzinoti 0777 287 963 paWhatsApp zvese nepamacalls. Izvi zvinotibatsirawo kuti tiwanewo zvifambiso, data nepekurara tichifambira nyaya dzakasiyana siyana matunhu akatsaukana munyika yedu yeZimbabwe. Tinokutendai, rambai muinesu, mhuri yeZimbabwe. Nzvimbo yacho inoratidza kuti panenge pane kachikomo karipo asi pakatofushirwa nematombo. Saka mhepo yemwana yachona yambosimuka ikada kuti itaure, but pakutaura kwanga ichinoita handina kunzwisisa nekuti parikuratidza kuti pane kutsipika kwakanoitwa mhepo yake. Saka imwe nhau yandandadzidziswa ndeyekuti ivo baba vemwana varofanira kunge vachitora kana mwana uyu anga aina hanzvadzi kana kuti madzikoma, votora upfu huchena nemapfunde machena nezviyo zvichena nefembo voisa pasi, vokumbira kumadzitateguru avo. Kana vachinge vakumbirawo madzitateguru avo, zvinhu izvozvo zvavanenge vaisa pasi vozvipisa vakafukira nevana vavainavo vachona, anga vairi hanzvadzi kana kuti mukoma kana munin'ina wemwana uyu ari kushayikwa, vachinokumbira kuti atsipikinurwe. Saka pavana ipapo ndo pachabuda mhepo yemwana iyeye achinotaura nzvimbo yaari yachona ndairatidzwa, asi rodzo kuti pane kachikomo karipo asi akutoratidza kuti akatofushirwa pakaiswa matombo pamusoro. Vozama kutaura nevakuru vavo vari kumhepo yovairambano vachona. Saka pane zitateguru randakurukura naro raiti raisvikirwa neshavire bvina asi harina mashoko mazhinji arataura, rangotaura kuti mwana aamapfupa. Saka ndisingazive kuti ivo baba vachona vanoziva here kuti mukati medzinza ravo kuna sekuru vaisvikirwa neshavire bveni. Havana kuuya vachitaura nhau yakakura asi vangotaura kuti mwana aamapfupa. Ura nzvimbo yachona sezvo ine nzvimbo yekoko handizive, haisi mhepo yaita kuturuka asi kwangu kuri kuita kuratidziro. Apa muchiri kunetsa kuti ndiri ndega, asi ndikakwanisa kuwana munhu wekuti anokwanisa kuti nditurutse sekuru vanosvika pandiri vonyatsotsanangura nhaurwa yachona zvakaringana. Regai ndione kuti ndiani wandingabata angagona kuti sekuru kana vachinge vaturuka obata kutaura kuchaitwa nemhepo yevaira mheta yachona, ponyatsotsanangurwa kuti nzvimbo yachona inzvimbo yakaita sei uye ndepapi chaipo. Asi nekungoparatidzwa ndaparatidzwa paakafushirwa pachona, asi kuti ndizive kuti inzvimbo ipi ipapo ndinganyepa. Mushure mekunge tataura nambuya mheta, pakazoita vakasununguka kutibata vakatipawo mari yekuti pawanikwe mari yebhazi yekuti mbuya mheta vabve kuSouth Africa, mushure mekunge vataura zvakare nababa vemwana Langton Jr. Muguti. Tikaita kuti vanzwanane vachibva vati aiwa kana vakasununguka kuuya kuzobata basa iri ngavauye. Mifananidzo yamuri kuona iyi rakanga rava zuva rekuuya kwavo takupinda mugomo iro ravakanga vachiti vakanga vaoneswa kumakope nyaya iyi. Ngatichipindai murwendo rwedu rwokupinda mugomo apo pakazoturuka mhepo ichitsanangura
oro ichidonongodza zvaifana kuitwa oro zvakanga zvichinge zvichizofanira kuti zviitwe kuti pawanikwe mapfupa emwana aya akanga ari kutsvagwa. Ngatipindei munyaya iyi tichipinda zvakare muninga muri yeZimbabwe. Udah beda kasih.
katika sebaba pakati chenu cha Hivi bali familia hilo dare ndigo. Alina moza, alina magana jangamire ni mazuri. Haya wandi mtabure wandi mureva, mzime jimbo ino ya kazi. Moya maiza maza moya mode urira roba mungazime jimbo ino. Magaye inejifunzero majangamire ni majembe nasunuka vanga ubata arina moza arina maga azimondoro dzakadza mwandiro sokwadi vari kumbepa vasi kuvhara mukati mematuno avo nozviona moita mabvakure moita majawa mukati menzvimbo vauya vosvibisa nzvimbo iya kwaicho wabve wauya kwabve panzvimbo yokusunzumarira mosaya kuziva kuti wakasengana nei mukati momanja nomudundundu izere varo inzvimbo ino izere vanodeura ropa ndiro arina moza arina mazandiro nazimojemera chibwere chevaerambano chakazambazika ndiro zvino ini ndo chinoridudza nekuti ndiri mubondera gwenzi bazina iri mubvakure musena ine vanga muzivitongera dziko ramarau arina moza arina makandiro vasunga vashinwa vashereketa shinwi zvino ndoreva kuti mbuya nyakutumbura chisukuru icho vanera vakasimikidza pachisukuru ndiro satizivi totochonzwawo nemi vaita shaizanoka yekudzimbisana moyo ndido zvatoreva kudaro zvinondoringahana nomoyo wosindimara azidi vachiriziva nekuripandidza zvino kwaite murume uyo unodaniwa kuti uyo ndiye wakadeura ropa rejana ndiro wotekaira woenda kurunganga kopiwa mishonga yokudzindidza nzira arina mbuza arina makandiro ndoringe chibwere chevairambano choridze mhere choti ndode kuzorora nguva ndiyo yareba machembere nemachangamire makaringa dzoro ichisa yakunobuda
iya iya inobakaizwe mbambo dzechinwi mishonga zvikate zvakareverwa kuvhara dzoro yechirwere. Iya. Tiri mukati meninga iyi takanoona pakanga pane mudzimai akasvika tisati tasvika akanga asiya gate iro ramuri kuona iro netsvimbo iri muninga makare imomo zvaitaurwa nasekuru Mheta. Iya iya doreve mondoro dzakadzamwa ndiro avavhari neriri kutekaira mukati medunhu asi voreva kuti aye harina mhaka. Ndiro rotekaidzwa nzvimbo yosvibiswa nokuda kwemabvakure vakape nzvimbo vanoti tosvanga pekugara vouya vonoidazinwa mukati menzvimbo kusvaya machira. Iya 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 ari mamoza sadono ndiromo Maziwa. vakachakaidzwa mukati medunhu rakoro vakashiramadza mondoro mukati momhepo. Zvinovatekaira vamhanya vasosa nzira vemaipe ndiro osaya kuzorora ine moti varinda ine makarinda chivavamo mukati memagoni avo vatekaira kudzingidza nzira. Kurinzwa. Iya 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 zvinondoringe mauya nezvinwa mukati menzvimbo ino abve korindiwa kochindiwa nemurume wauya mukati menzvimbo. Ndo makatakumbira kuti muvuye mutichenure nzira iyoyo zvinyadzise kana kutoshunya chaipo pasingaurayi kana panoitawo kuti zvitione izvozvo zvitsivei tionewo kana papfupa pacho kana paazororerawo kuti mweviri uzorore nesuwo vatipangidzawo kudaro ine matero zisadunhi Rina mozari na magandiro. Iya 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 inondoreva ndonoti mondoro dzakadzamwa ndiro ungadyiwa mukati mechikomo chino nekuti chinahari dzevacho vakachiringa. Iya iya pane vauya vasina kunodina ndiro anenge anobva munongezi zvinovazarira mugowa mondoro dzedunhu rino dzikanoti koshinwa nevakazvipa vanoimwe bindiro ivhurireiwo zvenyu vanoda kudzivaidza basa renyu ivhurirei zvinondorevera kuti modzorera mukati mematumba ino ndinodzoke ndakakwana ndiroka. Iya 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 ndinode kurizimikidza ndizinaro zhinji ndiro torinzwa nekuti paita mbambo paite shinwa rondode kuzimikidzaye wakandinoda rumomo rushoma mazuva matatu aiwa rakautirwa ndiroga vobikwa kazvuzvu nochemberera kumaura vanenge vari mumutambo vaiva vakanochenera mukati medare aiva zvanza zvichirohwa ndiroga
nekuti maita mavhupa nomavhupa asi mondoro dzakadza mwandiroka dzasimikidza ukacha kutiko voende piko ivo vakasviba votinhuhwidza urume votinhuhwidza ukadzi machichingaresimikidza achidire madhuzi pakati pekudziira ndipo nouya kandopa munongedziva ndichada kutamba nawo mutambo handidi unosvikapo pandinotamba mutambo wekugumbira mondoro dzazarira aiwa tinorinzwa nguchema takaringa nemisu ngoti zvino taita vadiki nochemawo nadzo dzinzwawo kuti ndizvo zvakaita vashinwa vakauya munzvimbo taitiwo kutsvaka pekugara zvino vaonawo pekuita mabasa akashata titoziva kuti aiwa hatinemi kudai hatikundikani natinemi toziva kuti titungamira zvikasvika zvaita chete nokuti paigwara muite zvifambe usakundwa nemushereketwa vakatofara chaizvo takatikone vakapembera harina mbozha harina magava mondoro dzazarira kuti mauya neshinwa vakazvibandiroka zvinovazarira vakati hatina ratingakupangidze imi zvaakuda vane mwoyo murefu kwete mwoyo mupfupi ndiro nekuti hamungafambe mukazvibandiro uchauya pakati pemutambo muchembere uchabve kure iri mondoro ndiyoka wouya unokuta dare dare robvambwa nevashoma-shoma iya mobvunza kana muine kubvunza zvandapinza munochibwere ndadzichisimikidze ukuru uri mukati mezvimbo ino saka mungatikwanisa here changamire mutibatsirewo pamutambo iwoyo kuti tofamba sei ndiro randapangidza ndiro nemutambo mazuva mangani matatu chibwere chiripo pakati pomutambo nekuti ndicho chine dzoro ndiroka asi mondoro dzadzamwa nekuti kune wauya wakazviba mukati menzvimbo iyi iya zvino zvaakuda kuchenura vasarure masango mavhumba nemavhumba ari mukati menzvimbo dzakasiyana siyana wobiridziwa nguva imwe chete ndiroka ndiro randapangidza kuti aiwa uzvuzvu wobikwaka nochembere yagumaura aiwa vanoise zvanza vachikumbira kumondoro voise zvanza ndati handidi shinwa handidi unovakabonge pakati pomutambo ndinoda vakachena badzi ndiroka iya zvino sadunhu ndorinzwa sei osimikidza chirugotora pakati pomutambo ndipo napanzwa aiwa kana chasimikidzwa chirugotora ndicho chichange chichikumbirirwa chosimikidzwa kumondoro chomira semaregedzwa aiwa riri munzeve kana chamisikidzwa saizvozvo aiwa kamosiya chigotora chotekaira norusango ndiboka masango achenurwe apenyu mokosouya motamba mutambo wekuti atapurana neiwo mavhumba mukati menzvimbo ino aiwa mobvunza kana paina anoda kubvunza ndechingeri
bvunzo ndokuti zvino masvosvo ava anobikirwepi? Ndoremedza kaiyeza dunondivuka. Aiwa, tinopanzwa. Mutambo wotambwa pakati pomusha wazadunondiro. Tinorinzwa. Zvakanaka rohweya nekunotekaira ndati ndinoda mondoro iyo yandigere kunoona iri kure kure ichatebuka kunouya yaronda hwema youya yonopangidza ruviri rutatu youya yonorevera nokunodzina kuti aiwa kamhondoro dzadavirana nomaregedzo echigoto randinuka. Aiwa, tinopanzwa. Aiwa, muchizarurerwa mativi edu nomotekaira mapfupa achibviswa mukati menzvimbo dzandigere kunoringa mapfupa vakaparara zvisina tsarukano vakavanzwa vakadzakatika ndipo Tinopanzwa. uchinwa bahati mukati menzvimbo ino nekuti maita vanotekereza vanodeura ropa unotaiwa tinoda kuvhuma kuburikidza pane zvicherwa zvopasi Chokwadi tinozvizwa. poita kavana zvina puzimuzi vandigere kunoringa uyo une zvitoro asi kuti mugari wenzvimbo ino wosimikidza kuti ugwakwe ropa rezvana vachinotora mapfupa vachinoshanda nawo. Iya zaduno mutambo mukuru uno wasongana nawo ndiro. Tinorinzwa. Kamuchira. Mazana 3. Quite 3 days. Mazana 3. Ndoreva kuti chinono chinengwedere rakadya richitekaira ndibuka. Amen. Ewa mutambo ngauvambwe wotambwa vakazvibirana nomwoyo vakachena wouya pakati pomutambo ndibuka. Ndipo chaipo. Lero batwa kumanyasa ndikuvika ndiroka. Aiwa, takanuka kare. Varuye nekunopanga mara kanojeka mondoro dzetekaira mukati meduno nekuti munenge mofambika. Aiwa, tinozviteera. Esi uno adzikone kutekaira mukati meduno nekuti makazozwa mukati menzira neshinwa. Chokwadi. Iya. Harina mosha harina maka. Wakabatara akabata pamusoro pechana ini ndaunobaya nhongonya. Aiwa, tingatende. Ndakunodzimba mumwe nemumwe uri Tingafare chaizvo zvakadaro, tingafare. Iya. Takashunywe. Iya. Shungudzana nevamwe. Iya. Ilo ndiro randapangidza iri. Ndiro randareva inizvo. Zvikuchirwa ini. Wabvunza unode kubvunza mavega kuzonoti aiwa ndaide kubvunza rakati ndiro. Ndikapanda kubvunza ngabvunze ndisazoenda kubvunza. Bvunzai. Ndaida hangu kubvunza sekuru pandawa shoko rekuti harina mozha harina makandiroka. Iya. Vanorehwa dumbo. handi mawaitwa kune munhu wandiri kupiwa vanonzi kabura mwana anoera musada kuti tasina kubvunza mutupa. Izvo zvakangoti vabaya pasi chana nematenda atozoti zvadzimba.
Tingavhiriki kazima iwo kuti pano pangu paitwa ikoko ndokwatoshurukutidza kuti rakabatwa hazina kunaka. Redo iro kunoita rakanaka ramera ndiro rinozvinikidzira. Tinotenda Changamire. Zvino rendinoda kupangidza kwamurimi vairambano ndipo aiwa munditsvakira chahambwa chimwe chete koita chahambwa chakadhunu ndiroga koita chahambwa chedzimba wemidzino muguru koita chahambwa chemabvisawira koite chahambwa chevaira zvowa ndiroga omisikidzwa zvimisikidzo zvinosimikidzwa pakati pemudhambo mazuva matatu. Ndareva ndikati ndinoda ukurungwe nojembere yabvezera Mitambo mazuva mangani kuchitambiwa ndorunenge rabikwa mazuva mangani Mazuva mangani munofuna kukasira zvotiringatanga vari ndiyo tichizonzwisisa zvakwamuri zvautaamanya mukatanga nhasi mangwana gadzirei mangwana zvamangwana kuchadiwa zviyo chichi zvekubikira ngatitaurai tichiguragura ndinopangidza ndiro unoda bedzi uvuwe chimera ndidoka ndikarira chimwe chete chichazvidzwe kumhondoro mhondoro dzozarira magova ndipoga zvino mauya kuzozvozvaga ridziva remukati memaninga madhango anoudai vachokusimudzai tichikuzivisai kuti tiri kunochema ndiroga asi aiwaka panoda maregedzwa kakumhondoro dziparure mazango ndiro rakanaka rosimikidzwa ndiroga mborega kuzvidyana nomwoyo nekuti chibwere ndazunga makumbo achingatekaira chinofanira kunge chiripo pakuvambwa nekunорipedza ndiro kuda kuvanoenda vachapedza ndiro ndazunga kumuremure vamweni ndiripo zvaichapera aiwa riri munzeve vasekuru wazarira mazango nekuti zvinwa dzazarirawo zvekunobhadha madhuziya asi hakuna unokurira rumhepo nekuti munodzika ivhu imi pasi pezuva isu tiri mhepo dzinorarama mukati memhepo ndiroga chiri mukati mofu chinozimba kudarika chiri pamusoro pevhu ndiro nekuti haungaziva kuti padzika mwendo wako panei pamusoro pevhu ndiro asi chiri muvhu chinoziya chine zimba ndiroga ndipo pamunoona mukaisa mbeza mukati merufu mukadiridzira inotumbuka ndiro kuziva kuti chiri pakati chiri pasi pevhu zvino chana chiri pasi pofu ndipo nekuti chakadeuriwa harina mozva harina manga totenda chana kudaiwa ndinotenda nesimikidzo yamasimikidza marangarira nekuva nehanya yekunomisikidza nawe yechibwire ndiro iya zvinondoringa chovi kuti misodzi igere kurerera parutama zvoziva kuti aiwanda kusunungurwa kubva muuzungwa muunapo wandakasimikidzirwa novakaipa zvino chonochema kuonai baba naye amai nyakutumbura ndakashaishaini pasi pozuva
Zvino yonomira songozi ndaona misha yaparara ikazara madongo ndiro. Ngafariswa. Ndati hakuna uchagona kunosimikidza rakaipa pachipwere kana chichinge chafukurwa mavhu pandiroka. Chamira somoto kunobvisa nokuparadza musha wangana newangana ndiro. Ndaringa vachinokundika kunovata mukati mematumba avo nekuti change ichinodzoka iri mhepo inoparadza, hakuna ungagone kunoivhara ndiroka. Ngasimbise mwoyo izvozvo. Zvino ndinoda iyo mhuri yevairambano ndiboka. Ndikange ndoida mhuri yevairambano ndinoda kusimikidza rigere mukati momusha. Rakasimikidzwa nhasi unoramira nokunoshama kuti rakaipa riuye nekunotekaira ndiroka. Ndiro changamire. Nonoreva kuti hakuna ngozi inodzibikwa, hakuna mupenyu angaparara achinorova ndiboka. Ingave nguva yekunodzimbidza asi rakaiswa mukati mofu rinodhumbuka ndiro. Ndinoda kuvhara mhere yandingere kunzwa mukati menyarudzi rwevairambano nekuti onoreva kuti ndingaripedza dzinza. Ndiro changamire. Zvinora ndinopandidza imi kuvairambano monditsvakira chikari chirongo ndiboka. Nomujeka mujena aiwa nozviyo ndiboka. Ndisimikidze nekutonhodza mhere yandingere kunonzwa mukati menyarudzi. Nimbovhara musuwo washama uyo ndiroka. Rakanaka rouya nekunobarika nekunodekaira. Nekuti nderingapaita jana chakaparara mukati menyarudzi zvino ndaona chakasongana nochiga chomoto chiri kubvira ndiroka. Zvino ndinoda kuti ndidzimure rumoto urwo ruri kubvira kuita kuti rinoda kusimikidzwa risimikidzwe iri rechana ronoguma rakanodero ndiboka. Noda kuti zvigumisidze ipapa kuti hakuna chikara chingazoshama rume umo ruchimedza kuvairambano ndiro. Ndipo pane nhau nedare vairambano. Akuru akati hanzi mushonga unamire pasina chii. Pasina chironda. Ukaona mushonga wonamira zvoreva kuti pane chironda ndiboka. Zvino ndinoda kuti ndivhare chironda icho chigone kunopora. Mobvunza kana muine kubvunza. Kana pasina kubvunza ini ndopetuka ndiroka. Asi ndisati ndapetuka morevera chipwere chandigere kukurukudza kuti kwainazvo wasimudza. Nyoka huru vanazvo vanerohwambira zviri mukati memuzinda uno ndiboka. Aiwa zviko vanhungamiri kunerese richasimikidzwa nekunodekaidzwa.
azinodzituma kaini sezvo ndirizvova kuti ngazinotosvora chinwa iya vofamba wozvirova matunhu nokuti hakuna rinotekaira. Ndoda kuvadzimba ndovapa zvironda zvisina ani nani uchagona kurapa ndiro. Ndiro changamire. Vakange voda kurapwa ivo vacho vanogogodza masuo magonhi evairamba novoreverana kuti aiwa tatetereka, aiwa tisu takarisimikidza, zvino aiwa tadzimbiwa tauya kuzonyaira ini vairamba nomucharevera ramunoda. Tinonzwika changamire. Mwasataenda ngichasara muchirerera muchamandirotava zvisindisa mwana wenyu kuti gamuchire zvitwezvo zvirutaura vobvunza machembere machangamire ndisati atitomborera naivo varipo. ndimutudza vaotanika odakurerera Tatati tireverere machangamire muripo. arina mbozo arina maka Ngano chikwaka gorumonzi ndiwo uranda watinahwo mukati menyika yevokwangezi. Taikumbira kuti mutisvitsirewo kuvaridzi vematunhu vekwangezi, vekwamupamombe, varidzi verimuka, kuti vatambirewo chichemo chedu tapindawo pamukutsvaga mwere yedu mukati memasango avo. Dai vatizarurirawo vanzwa kuchema kwedu, vabatana raita dare rimwe rinodavira kutsvaga hondo yatakatarisana nayo yemudiki watiri kutsvaga. Masimba ese eshinwa aparadzwe, kana dziri nzira dzavanofamba nadzo kuti vasvike mukati menzvimbo yezviyera, vachivhiringidza nokutadzira umambo hwakachengeta nyika nevanhu vese vanotsika paivhu. Taikumbira kuti mubatanidzwa wokupindira nekumadzisahwira, vekwasvova, vekwahungwe, vekwatembo, vekwamoyo nemamwe madzisahwira ese aripo, vese tiise misoro pamwe. Machangamire atungamire kuti tizarurirwe, tichengetwe, nokuti madzimambo ndo ane ivhu, ndo vanochengeta isu vadoko. Saka ndinotsuma dare raJunior mudiki ari mukati menzvimbo kuti machangamire vamunzwe, kubatana kwavo nekudavira kwavo. Zvikara zvese zviri kupinda mukati menzvimbo ino zvisiri zvemo zvichaiswe simba, nokuti machangamire dai vaibatana, vari mumatondo, vari muninga nevari pasi pemvura, vari muchadenga nevari mumasango, vese vafunge varangarire mhuri yavo inochema, nokuti mhuri dzese dziri kupararirwa dziri kuchemedza, kunyange nevakatenderedza venharaunda, nokuti vanotyirawo ramangwana revadoko vavanavo. Kuti tarisai, mwere idzi dzakutemhewa dzamakasima zotorwa zvino dzisati dzatumbuka. Saka zvinorevei machangamire imi muchiona? Saka nhasi tiri kusimudza remachangamire, kuti machangamire vari mberi vakakunda nyika, vakandorarama vari mumapfupa nomweya, vasimudze hondo yavo isiri yevapenyu, kuti vapenyu vanyadziswe, nokuti vachiri kurarama sesu mukati menyama neropa. Saka ndinorisuma rekwambanhu rakajeka, kana dziri hasha dzemachangamire nevaridzi vematondo vekwangezi dzavangatirova nadzo dzine minzwa hatingatakuri. Ngatichikumbira kuti vatirovewo netsarapu, tichireva kudavirawo kuchema kwevadoko, nokuti hatingaritakuri dare iri chega. Ngatichikumbira ivo vatungamire mberi, machangamire varidzi vemasango, varidzi vekwambanhu, varidzi vemwere iri mukati mematondo, vaomberi nokuteverana kusvika kumadzisahwira. Kurongana kwavo machangamire ndivo vanoziva nekupanana matare, isu tiri venyama hatingazivi. Saka tinorisuma dare raJunior Langton kuti shova nepasi vatitsika nhasi, nekuvahungwe vave negwara rakazaruka, vafambe mukati menyika yavarimuka, varimuka vachisekerera. Ndinoziva hasha dzinobata, misodzi iriko kwatiri tinochema, asi tiri isu vauyi, tiri isu tinokonzera.
asi nokuda kwokuti tapfugama nokuchema kumachangamire kutinzwa vangatinzwa nyangwe mhinduro ikanonoka, asi mudoko haana raanoziva, haana raangava akapara. Isu machangamire tisu vakuru tine mhosva, saka tinokumbirawo donhodzo mukati memwoyo, nokuti misodzi yanyanya kuwira mumwoyo. Zvinotoridudza here nhai machangamire? Hamungatiregi tichidero, nekuti isu takura taakuziva gwara nokuritevera, nokuti vanokutidzidzisa gwara varipo, vekwasvova, vekwahungwe nemachangamire madzimambo. Taikumbira kuti dei vese vaisa musoro pamwe, dare ribude, nyika ichengeteke, runyararo ruvemo. Kana pane vakaisa maoko machangamire mindimi mune shamu, dai mairovawo nedzine minzwa, nokuti tsarapu ndedzedu. Saka ndinorisuma rakajeka nokabhaliwe kwachikwaka ndiko kuchema kwavo. Aiwa, wasumawo murinya yasuma. Rinotendwa ndiroga. Warazvika kuva kweguru yoringe bhazi ndiroga. Aiwa, majembere woridza mururu wozvinamidzo wadziya. Iya. Ndaona mejeka yomajembere yowaridzwa mukati menzira yezvibwere zvevairambano. Ngaringa mukati momhepo machangamire wowaridza mijeka nzvimbo zimudzandivuka. Unodzimikira icho chombo. Iya. Arina mhosva, arina mhaka. Pfumo revairambano ndariringa raroverwa pasi raenda mukati memuvefuniroga. Kuzimikidza kurwa hondo vairambano ndiro. Zanderudzi rwekubatwa kumeso nekuzimikidzirwa remadhvi. Idzinza rine varwi vasingatye kunobaya ukange wavadena ndimboka. Zvino vanga vakazarura misuwo, ndaona musuwo wazarika ndipo wazarurwa. Wabuda kamachangamire nemachembere vakapakata zvombo kunorwa, ndivo vakadenwa ndimboka. Regai varwe vamire mukati memhepo, yogova nhorondo mukati medu, nokuti kune rakasimikidzika kuchibwere chevairambano, asi vakazorwa zvisina gwenzi kana n'anga mukati ndimboka. Nekuti mhepo dzinorarama mukati memhepo. Musha wevairambano waive neutongi hwedunhu hwari madzichesa, ndiro here vairambano? Ndiro. Zvino ndiani wakamborwa namambo akamugurira? Vatungi. Ngai varwe vairambano ndipo. Aiwa, mubvunze majembere nemachangamire. Iya. Mubvunzo vanzwa yapera, vakuvaizwisisa. Tanzwa. Aiwa. Ngoise zvanza kuhodzera. Aiwa, ndichinopetuka ndodekairairi. Yeah.
aiwa, tinokutendai mhuri yezimbabwe nekuteerera part 1 yerwendo rwokunotsvaga mapfupa ajunior. Papart 2 tichakupai rwendo rwepiri kuuya kuninga, asi pachange pane nyaya yekurara vanhu vachiimba nekugadzira kuuya kuninga kepiri nambuya orosekuru mheta. Naizvozvo kune avo vanoda kubatsirwa nambuya shova sekuru mheta, makasununguka kuvabata panhamba dzavo dzewhatsapp dzinoti +27815831618 kana kufona muri kuzimbabwe panhamba dzinoti +26378588179 mobatsirwa panhau dzenyu dzamunonetsekana muupenyu. Tosangana pachikamu chechipiri cherwendo urwu. Mhuri yezimbabwe, rambai muinesu. vakatotishedza tikati tinoda zvinepi izvo zvikuzvo vakatoziuya akatiteedzeka nekuti hatina kuedza kuakati saka ndo matonga anofira nemo matonga kusala chikuta sitasunungura zvakanaka. mopinda vanhu here kana kuti vanongopinda vega? hativaudzi vana vatirikiri vacho titeverawo varume